VP Constantino Chiwenga's high profile appearance independent celebrations aiwa inyasorodza kuti iri kurwadza, iri kubaya vamwe vanhu. Unoda kuti VP Constantino Chiwenga nometa mashoko avari kuya vachiudzwa nevamwe anga ari supposed kuvabata kana kuvagwadza, kuri kuona kunzi VP Constantino Chiwenga vari kungonzwa zvichipinda neuku zvobuda neuku, but surprisingly hapana kana chavari kutaura. Zana pana mashoko anonyatsoratidza kuti VP Constantino Chiwenga is a threat kune zvigananda, and people who are pushing for 2013 will subscribe or like or on the bell icon. Pana patinodzoka tokudzosai kumashure, pane mapost akatonana comrade Neva Maswera say just a month ago vachiti DA Chiwenga, you and 4 other top soldiers are about to be taken out in a bioscope fashion. It's coming and it's decisive because you are too slow for Emerson and his boys. The latest call exchange you just had with Mnangagwa was meant to read your mood. It will happen so fast. Domashko atagonana Neva Maswera say atuona kuti aiwa some of his allies makavaona vanasanyato they've been fired and the likes. Panapa zvinotaura kuti VP Constantino Chiwenga's ousting aiwa inhau iri kugara ichingotaura, and panapa vachizoona VP Constantino Chiwenga vachicherishiwa vachifarwa nevanhu zvoramba zvichirwadza. We can see Mutegmark just some few weeks ago vanobuditsa epost yaVP Constantino Chiwenga vachisvika the State House. Panapa vanoshow another a high profile appearance. Vanodanyora vachiti Zimbabwe Vice President Chiwenga now moves around with the tight close security unity team at State House inside the main building and tents. The VP confirms he is not safe in their own State House and he needs physical protection around him at an event where invited guests are only government officials, dignitaries and media. The threat against his security and safety is now apparent. That is from within than outside. Domashkobuda pana bzvinzi panguva ine VP Constantino Chiwenga pauri kufamba pese even kuindependence kuri kuonekwa kunzi nyangwe paState House pacho panozikanwa kunzi pangori nemagovernment officials nevanhu vestate media kuri kuonekwa kunzi vatori mainsecurities hapana munhu wavari kutrusta. Pana patinozoona epost inoitwa neHard Talk Zimbabwe vachiti breaking news Chiwenga to be fired from VP post and ZANU-PF, more news to follow. Domashko ari kubuda pana pamusoro paVP Constantino Chiwenga pari kuonekwa kunzi aiwa this guy ariratidza kuti ithreat to the regime, and now vanongomutsvakira vanongomubatira chete aobva vatongomuendesa. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko chipinda comment section medu. Subscribe or like, chit on the bell icon.